Hello, Makadini Salibonani, and welcome to Destiny Blitz. My name is Anyasu and I'm your host. Over the past years, Destiny TV has been committed to giving you the latest trending stories in your communities. Saka Destiny Blitz iri kuuya iri chirongwa chinokupai highlights shows anenge aitwa over the week, and kune avo vasina kuwana nguva yekuona mashows aya, even to those vano prefer kungoona highlights anenge aitika over the week, this is just the place for that. Ko wakamuda sei? Mweya okay. Ndakaona urumbidzai akapfeka shoti vachipfuura pamba. Ndakanzwa umwana bhucha riri pasera vachiscreama. Vatatomhanya zvishwa tikatomuna marabha achitozvicheka. Achicheka dumbu kucheka chacha kudodambura. Iye aiti mudumbu mako mune chikiti chirimo. Hurumende akaona achizvibaya. Ndopaizurwa nebanga pachifuva. Ndobva ndatoona mune chipembeneno mupenyu. Ndikanamba ndakamira muno mani gona kutoti pamwe anogona kupandukira katondibaya unobva ndabuda ndikazi muno chisara uzuraiwa anti waurayawo. Muti iwowo vanga vakamudai Mwana akakomberedza muti nemaoko. muti uri pakati apa. Ndobva aiswa mahandcuffs kuno. Iye akaiswa cheni. Achabva pamuti manje asungwa necheni dzemapurisa. Achirohwa. Uko akubikwa manje. Taura chokwadi mwana aisatarisika. Baba wacho vanonzi vaita kurova mabhutsu. Vakapfeka safety shoe. Chipfeko chake chemukati ichi changa chakanamira nenyama. Ropa richingobuda. Mwana akaenda kunguva yake nekurohwa. Kuita black kumusana kwesoko neshamu dzimwe dzichitooneka kudhinda. So, before tapping on my stories I would trend this week, we just want to give you some of the stories that have trended over the past years, starting from Sparta Species. Shamwari yenyu ane zvinodhaka zvaitora here zvamunoziva imimi zvokuti mungati pamwe ndizvo zvakonzeresa kuti shamwari yangu isvike pakadai swaka? Andikwara handina chandakaona. And investigates educist perspectives. One of us cases has not loved this case has not loved me. Mabalahutas. Chireva kuti you made a killing ka mwedzi wese pasina change. No, we didn't make a killing. It was just a profit. 20,000 mwajana and 30,000 mwajana and 40,000. It's your own team mabalahutas ikoko at trainers. And some of you vakasekeswa churhuma. Pisa hembe. Akuona kuti wewe hauna mabhera waita zvinonyadzisira here. Vana varimo. Nezita raJesu anzi achibva ati iye wahura. Sei chiruma chako chakazvimba. And including story ya Bobby Makaza. Kumushande kupi? Kwamurewa. Mangamane makore mangani muri mukati? 4 years. Mosha manga maisirwa mukati ndeye. Happy. Manzidze ikugara kwa maita mukati. Handitiende kumba. In the spirit of exhibition, last week Tangatiri go show, and we got the chance to talk to some of the people from the Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Patakataura navo vakatiudza kuti jeri harisi nzvimbo yekungoRwadzisa vasungwa chete, asi it's also a place yekuti vasungwa vanokwanisa kudzidza zvinhu zvakawanda zvinoita kuti pavanozobuda mujeri vange vari vanhu vari nani. Vasungwa vedu zvekare mukacheuka mukananganidza muchaona kuti vasungwa vedu vane mabasa emaoko avanoita. Mamwe vacho vari mumakambani akasiyana siyana, atinoti ma-public private partnerships aya, then togoita mamwe atinoti ma-prison employment programs ekuti vasungwa vedu vanoenda vachinoshanda mumakambani. Pane zvinobuda chouviri chinobudawo ka kodzero dzavo dzinofanira kuchengetedzwa. Saka zvese zvemagweta edu anofanira kuzviongorora.
chechipiri pavasungwa vedu maona kuti vasungwa vedu vamwe ndovavaita pamhande muchongoyo vamwe vanoimba mukuita zvese izvi mukufamba uku vanosanganawo nevatova mumusiki yacho kare kana nevari kutangawo. Ndichinopedza ipapo handikanganwi mabasa atinoita mukuvandudza unhu hwevasungwa because tambotara titi isusu incarceration zvinotaura kusungwa, rehabilitation zvotaura dzoreredzo. Saka mudzoreredzo imomo mune zvinhu zvina zvatinoita zvinosanganisira na skills impartation, kupa zvidzidzo kuti pese panozobuda vasungwa vedu aya vave vane unhu hwakadzoreredzeka, zvinhu zvedu zvirifambira zvakanaka. Right. Mukuvadzidzisa ikoko tine stand cubicle kana kuti workstation yataitaura nezvayatinoti isusu green revolution yakabatana yatachiti art and craft. Green revolution tanyongotaura kuti zvese zvakaraswa zvanga zvishandiswa zvese vasungwa vedu vanogona kushandisa kuti vagadzire mari. Muchachauka kuti mapepa emajigisi anoraswa aya makadbox nesadza ramunorasa ndo rimwe rinokanyanidzwa rombwa zviumbwa zvimwe zvamadai kuona muexhibition yedu nemanakiro azvo ndemamwe emabasa atinodzidzisa vasungwa vedu kana vachinge vauya. One of our main programs atinoita inonzi Twice a Mother. Twice a Mother is a program inodhilana naamai avo vari kurarama nevana vane urema. Twice a Mother inobuda paZBC every Saturday at 5. As Stella always says, kuva amai ibasa, asi rinozwa basa rakapetwa kana amai vachirarama nemwana ane urema. Last week takaenda kuKambuzuma uku kwatanga tina amai vane mwana asingaoni. Mwana uyu akazvarwa achiona asi nokuda kwekuti vakashaya mari yekuti mwana uyu arapwe nenguva akapesera ava bofu. And this is what she had to say about her story. Rinyora zvombe. Saka ticha vake ndopa wakandidaidza vati mwana uyu anenge asiri kuona. Imboenda ichi kuchipatara. Chibva tazoenda naye kuParenyatwa. Ndobva tamboti arapwa. Saka pane paakazonzi pakudiwa maglasi. Pane mari yakataurwa ipapo. Ndobva tashaya mari. Bva tambogara naye. Ari grade 3 kudarika ati grade 4 grade 5. Ndobva tatanga futi kuenda naye kuchipatara. Takazoenda takaenda futi takadzokera futi kuPare. Ndobva panzi parudiwa matest. Matest acho akataurwa ipapo anga akawandisa. Plus paidiwa mari yakawanda. Ndobva tashaya mari yayo. Ndobva tatombogara. Ndobva tasvika madoctors ndobva akabva angoti mwana wenyu is totally blind. Saka ini naye tichiwirira naso pamchova baby pamchova as long afara babe uri top shatarangu sawira sawi uri top shatarangu sawira ndinozvidhipisa mumind mangu ndiwe wane munhu anonzwisisa grind rangu. And that's all we had for you today. Thank you for joining us. See you next time.